Kusangana zvekare kwataita paKulen TV channel yenyu yatinokupa kure nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Inini kana ndinge ndatouya vanondiziva vanoziva kuti handina mafanisi. So kana uchingori panapo ndiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nhasi ma-streets haana kuchipa, ma-streets haana kumira zvakanaka. Zvinhu zviri kuitika mese makangozvinzwa zvichinzoni vageza vakanzi vaka-expeliwa kubva kuZANU-PF, vakadzingwa kuZANU-PF, mashoko aingotenderera ende munoziva kuti zvinongotaurwa zviperi. But nhasi panapa masanganiro andiri kuita nenyaya idzi ari different because vamunangagwa ndovaronzi vari kucrasha vanhu vese vari loyal kuna VP Chiwenga. Iyi nyaya iri apa ika inotori hombe pane mafungiro atiri kutozviita isusu, nekuti vamwe vari kuti inyaya dzefactionalism, inyaya hombe, mabeto ekuti ndiani achazoita successor. Ndo imwe yenyaya yandiri kuongora yandiri kuita panapa. Ndatanga kusangana navaota muzembe vachitaurawo nyaya iyoyi, vachidairira vachiti, does expelling this old man from ZANU-PF official delete his message to the people of Zimbabwe, resolve the country crisis, or forge any unit inside ZANU-PF itself or the country? Party issues will never be resolved by expulsion. Never. Moda kutonga makwenzi mapedza kudzinga everyone. These contrary views. Only mature dialogue and addressing issues raised takes us forward, not bigotry and intolerance. Ndo mashoko ari kubuda kuna vaWalter Muzembi vakamboshandawo zvakanyanya varimo muZANU-PF kubva kumazuva ana Mugaba vakazotiza zvavo vakarova tsoka ndibereke mushure mekunge pazochinjwa regime pauya chimwe chikwata chakanga chaakutonga chava naMnangagwa iko zvinezvi. Saka manje vaMuzembe vakutaurawo vari kuexile. These guys vari kutonga varipo iko zvinezvi vakakwanisa kusara varimo ndo vakuita zvekudzinga dzinga vanhu. Amen. Kuti how many times tichitaura kuti vanhu vese vanoda kuningirina ZANU-PF muchimbomirai kuningirikina kuona kunge munenge muri padeni penyu, because pamunenge muchida kurana zvinhu zvichitanga muri padeni penyu mangwana you never know kuti zuva racho rinomuka zvinomuka zvakakumirira sei. And tiri papo pane nyaya yava Blessed Geza. VaBlessed Geza vamwe vanhu vaitaura kuti zvoni vageza vakangotaura nyaya dzavo ndobva vanzvenga vamatiza vageza vakafeila. Guys, let's be very honest. Tiri panyaya yavageza iyo, ndiani wamunofungidzira imimi kuti aikwanisa kuita zvivindi zvekusumuka achitaura kuti zvoni mukadzi waMnangagwa ari kubuda achitambisa mari 60 million achinotamba pada nenhodo achinotanga kunobika madora maningirikini mupani worms? Ndiani aikwanisa kuita zvivindi izvo zvekusumuka achitaura kuti zvoni ED wacho he must step down? MuZANU-PF yese hakuna kana one, but this man is brave enough kutosumuka achitaura kuti zvoni zvakadhakwa, enough is enough, kusvika asvika pakunzi adzingwa. And ipapo haasi Geza ega akadzingwa, kwakadzingwa vakawanda panapa nyaya iyi ndakaitarisa. At least 8 key ZANU-PF allies of Vice President Christiano Chiwenga have been expelled for opposing President Emmerson Mnangagwa's 2030 agenda, deepening factional tensions within the ruling party. Among these dismissed are outspoken war veteran and Central Committee member Blessed Geza alongside Gifford Gomwe, Kudakwashe Gopo, Godwin Gomwe, and Victor Manungo. 3 other Chiwenga allies, Kalisto Bangu, Kudakwashe Damson, and Blessing Kambumwere, also sanctioned. Bangu was summoned to answer allegations of undermining the party, while Damson's suspension for election manipulation was extended for 2 to 3 years. Kambum, though still a party member, was barred from holding office for 3 years over insubordination and running a fake social media account. ZANU-PF Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa confirmed the expulsions, citing misconduct and action deemed destabilizing the party. Ndo nyaya iri panapa iyo varikuzobuda vachiti ZANU-PF is a no-nonsense party and will not tolerate factionalism, mischief or actions that threaten our unity. That's Patrick Chinamasa. Mashoko mamwe vakazobuda vakutaura ende ameno zvekuzoti they don't tolerate chichi. Ivo they were tolerated because pamadays G40 kumashuro kutoti G40 neteam Lacoste yakaita factionalism yangairi in the party. Now yakuvarwadza ivo because vakuchifilawo kuopposwa. Zveya zvinonzi dindingwe rinonaka richakweva vamwe kana iro rozokweviwawo ringe roti mavara angu ozara ivhu. That's the same situation inenge ichiitika about this so-called ZANU-PF
political whatever zvakanenge vachizvidedza ikoko kwavari. Saka iko zvine zvavakurwadziwa nekuopozwa, vakurwadziwa nefactionalism, vakuda kungoti munhu angagwaramba achitongari kusvika amheno. But pamazuva aMugabe vakasumuka vakataura kuti hakuna zvinhu zvakadaro, tese tinenge tichitodawo kuti tisiyirane mukana. Ende zvakaitikawo vakazoita maitiro avari kuzviita, nhoroondo inongozvidzokorodza. Ndo nyaya dzepana paMhuri yeZimbabwe dzandakondiwenda dzandakakubatira pachannel yenyu. Munoziva kuti inini I will never disappoint ndogara ndakakubatira ma-updates ese ezvinhu zviri kuitika. So kana uchingosvika pana pari first time yako chatoo chikumbiro kuti usubscribe ojoina this amazing family. But tinoramba tichikupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Zviri zvamanje manje ndine audio ndichasiya muchiteerera muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Zoka zvekare ndine chichemo chakakurisa kwazvo kuvabereki vedu muno muZimbabwe, munyika yedu yakanaka ino uchino mukaka usingaryiki. Tinongoti uchi hwatawana huno nyuchi dzadzo dzichiruma zvokurevesa. Mukaka unenge wakamwa unobva wawira nhunzi zvokuti haucharyiki kana kuwira mavhu unenge usingacharyiki. But uchino mukaka tichizvona takazvitarisa kuti izvi ndanichikumbirawo kuvakuru vedu. Ndaverenga mapepa nawo apa ndikanzwa kuti president vedu vari kuenda kuNamibia kundoviga vaSam Nujoma vakashayika. vaSam Nujoma vakashayikira kuNamibia, vakatonga Namibia kwamakore, vakabva ipapo vakagara muNamibia. Handina kunzwa kuti vaSam Nujoma vari kundotorwa kupikwa vakanga vazoenda vakandogara ikoko vakafirako nokuti vakanga vanetsana nehurumende iri kutonga iko zvinezvi yokuNamibia yanga isinganzwisisani nawo. Meaning to say vaSam Nujoma vaita zvinhu zvaidiwa nemaNamibians, vachigara nemaNamibians zvakanaka vari baba. Tinenge chingokumbirawo ichi chikumbiro vakomana tiitirewo zvakanaka. Hello guys. Yes. Tiitirewo zvakanaka. Tiitirewo zvakanaka. Zvinombofambawo sei? Zvinomboitawo sei? Chimbonzwai muenzaniso wangu wandinawo panapa. Ndoita munhu andine chikwereti naye oramba kundipa mari yangu. Ndobva ndamuendera kumapurisa kune mutemo. Nambe kuti andibhadhare mari yangu ini unosacrifice kundotora lawyer kuti asandipa badzi mari yangu. Asi mari yangu unayo, chikwereti changu unacho, unochiziva. Asi hadi kundibhadhara, unoda kutofadza kundofadza lawyer nokudhiza mapurisa. Ini muridzi wemari handisi kuidya. Nyika ino ndeyedu. Kwamunoenda ikoko muchindovaka dzimba muine point yokuti kana ndazobva pachigaro ndikabva chitendeenda kunogara kuSingapore, zvakanaka iri izvo zvokuti upfumi hwedu hundoryiwa nevamwewo vanhu. Nambe kungotipawo zvishoma izvozvo maChina ndo hwoenjoya upfumi hwedu kudarika isu varidzi vawo. Izvi maChina ari kurova vanhu mukati umu, ari kutishungurudza, ari kuita zvese zvaada. Zvadzokazve here? Chimbondiudzai, zvadzokazve here zvaSmith? Yadzokazve here nguva yaSmith vakomana? Takolonizwazve here nemaChina? Mutiudze, musarega kutiudza. Tatokolonizwazve here nemaChina zvorova vanhu maChina, zvodzingirira nevanhu veimmigration. Hatiti zvongoti kana munhu ataura zvaanenge ataura zvonzi hoyo munamamunzwa uyo ari kuopoza hurumende. Teererai kuti munhu uri kutaura ndati takolonizwazve here nemaChina zvaakurova vanhu zvaingeita Smith. Vanhu vaSmith vairova vanhu vachiitira vanhu weti mumusoro, makagara muchimwa tii, wapedza kuitirwa weti wondotorwawo wondopiwa chingwa chisingapiwi vamwe. Tisu ndizvo. Ndakati ini vanhu veimmigration iya vanonzi vani vaitaura zvokuti ini ndiri weimmigration chakadai vaZiyambi ava. Iwe Ziyambi iwe, ndati
vashandi vako vedepartment rako iwe vakaenda kubhinga uko, vanzwa kuti maChina ariko hana mapepa asi ari kushungurudza maZimbabweans, vakaenda vachida kundovasunga, vakadzingirirwa nemaChina aya abudisa zvimapistoni vachidzingirira vanhu vakatiza, vakauya vakatora mapurisa kuno. maChina aona mapurisa akafonera kuHarare, kuda ndiwo wakatofonerwa Ziyambi, hatitozivi, unozviziva futi iwe nyaya iyoyi. Vakafona vanhu vakafona vakaudza mapurisa kuti siyanai nevanhu ivavo. Ndosaka ndoti takolonizwazve here, tadzokerazve here muutongi hwaSmith. Vakomana vesecurity takolonizwazve here vakomana, yadzokazve here nyaya yaSmith. Masiya iwowo ndimi vatotarisira kuti mune makatiprotecta zvokurevesa imi, ende ndimi vatotarisira kuti mune muchitora information yese iyoyi muchiendesa kuvakuru kunotaura ndozvirikiitika munyika. Munongoona zvomukuru chete zvavamunangarwa chete kuti vatukwa, vaitwa so, vanzi vadai zvokuti tiri kushungurudzwa hamunei nazvo imi. Takolonizwazve here, imboendai uko uyai muinde, takazvinzwa tiri kuno isu kuti kubhinga ndozvakaitwa, tikazvinzwa tiri kuno kuSouth Africa ndozvaitwa vanhu kuVic Falls, yokuVic Falls ndiyo ine immigration yakabva kuVic Falls kwacho hanzi kaenda ikokoko, vakandodzingirirwa nemaChina. Foni ikabva uko havana kugona kuvasungana, nhasi ariko maChina acho achingorova vanhu, anotouraya. Mukaenda mukanoinvestigata ikokoko, totova nomumwe mukomana wandinaye kunoko anobva kubhinga aitaura kuti vakatouraya mumwe munhu. Rohwa kusvika afa. Toda kuti tirwirewo marights enyika yedu, kuti vakomana munyika medu hamufaniri kuti mudaiwo. Wapanduka watoimhandu, batai zvakaitwa Blessing Muhlanga izvi, mubatei. Wakangotaura chokwadi chete, watova mhandu. Ndimi mega vanhu, isu tiri mhuka dzikatoi nane dzinochengetedzwa nenational parks. Kwawanikwa wakabata musoro wechimbeva chaicho unooneswa moto nenational parks because vanoprotecta mhuka. Isu we are worse more than I don't know what, because hatina chakatibata, hatina chakatichengetedza. Vakuru vacho havatichengetedzi, havana basa nesu, vanotora ufumi hwedu vachipa maChina achitirova futi.